tachanamire taenda kwa chiremba makwira wataura nauba pamusoro pemhuri yekwamabhunze wati ndikuona muri mhuri imwe chete asi nyaya ndaona mune machira emudzimu aishandiswa nemadzitateguru enyu machira iwaya anga akanaka kare vabvunza kuti machira emumusha mhuri menyu iwaya aripi makaaisa kupi wati akaparadzwa nemapostori akambouya uya chiremba atari kuona mamwe asiriwo ari kushandiswa mumusha imomomo ati futi vana baba pachezvavo havachafambidzani ba semafambidzirana vaiita kare hanzi ndimuri kutoshaisha wana uye wati pane danga riri padhuze nedzimba riri kukonzeresa pamuromo nderani wakapindura kuti pane matanga mairi hatisi kuziva kuti chiremba muri kutaura ripi racho chiremba haana kuzotsanangura hake kuti riri kukonzeresei danga iroro akati ndiri kuona muri kuwirirana muri kuvharirana nzira dzemusha vakawirirana zvekuti pane vakanga vari kuita basa rekuvharirana nzira dzemusha akati musanyeperwe kuti machira akapiswa machira emusha haapiswi anounganidzwa mhuri kuti ari kuparadzwa sei kana kukumbirirwa mhiko dzavo saka vanzi vaende vandogadzirisa izvozvoizvo nachiremba vana baba vakati pakati penyu handisi kuona paine nhaurwa dzekuroyana hapana ari kuroya mumwe panongoda kugadziriswa nyaya dzemachira saka vanzi vaunganidzani vana baba vavabatani vagadzirise dare ravo vari pamwe chete ndo matauriro aita chiremba matei hapana ari kuroya umwe hapana nehasi nekuti munenge muchingofungirana zvakaita saka munoti chiine dare racho dare rakanaka rasimudzira tikata zvakanaka kuti hai chiripo iyo machira iwaya ndiwa kutosimudza kubvisa kuti muzonongetana tikawirana tikavumirana chisimukai hapana anoripira umwe muchisimuka kuti mundoite mundogadzire mugare zvese zvakanaka semhuri imwe chete nekuti tikaripisa tingaaripi tinoona kuti at the end of the day tiri kutoputsa mhuri pane kuwaka mhuri imwe chete saka chiendai kundowakana muri pamwe chete mobatirana muri pamwe chete takada kuzodaro iri nyaya yekuchuru pane nyaya dzatataura dzemigano zotapa judgment kuti danga ngaribva rii rinobva tapa judgment tikati nzira dzanga dziripo ngadzivhurwa izvo zvese tatopedza yanga yasara yanga iyo pane ari kuroyana here kana kuti ari kudiiemaexpense angu mari tari tibatira mari kunoko zvekuti ide yakange imari iyi maexpense enyu ya 110 yekutanga ngasi 40 140 vanhu vangani pa 140 ipa muri vakomana vangani isusu mwana wetiri 4 muri 4 tikatingaita by 4 pa 140 panomurisa chii saka family 1 nekuti dare remumusha menyu meseka ii saka family 1 ingaibvise 35 iweo yako pa 35 pa 140 nosupplita 35 saka vamwe 3 avachakupa 35 wokudzorera ma 35 yakwagaraotendamondobhadhara muri vatatu iwe 35 nekuti dare remumusha menyu yese vamwe vari kutadza kutonga iwo 35 munodzorera chii 105 yake handii
I'm going to go to the house.